Kulendi. Unoona mamaonero atinoita ozodunde kudai so. Mapato edu ese ezvematongerwo enyika ari muno munyika medu muno. Ese zvawo. Vatungamiriri vacho vese vemapato ese edu. Avafunge kuti vanhu vavanotungamirira vanofungawo kupfuura otherwise ivo zvavanofunga. Ndiri kureva kuti hazvinei kuti unenge uine zano ripi rinobatsira ivo, nokuti ndevari kutungamirira, rinobatsira ivo nemapato avo kuti uvape. Hapana kana mumwe chete anoritambira, vanototi ivo mira isusu tikuudze isusu kunoku, nokuti ndisi takafoma mapato ewaya, saka mira tikuudze isusu, tikuudza kuti wotivhotera wakadai wakadai wakadai. Ungave nezano ripi zvako neripi rinoita kuti zvinhu zvenyika ino zvifambe, nokuti mazano iwaya anenge aine vanhu vakasiyana siyana anobatsira nyika, habatsire bato. Tichida kuti zvibatsire nyika isusu, nyika ndo yatichida kuti ibatsirike padambudziko rayakatarisana naro. Zvikuru sei nokuti ivo ndo vanozoti kana ukanga wavhoterwa nevanhu wotungamira, uchitungamirira vanhu nenyika yavo. Zvino hapana anobvuma kuti audzwe eni zano zvakavatore tatraya izvozvo zvese, hapana anobvuma, hapana kana one wandakaona. Iye zvinezvi pfungwa yandandinayo ndeyekuti kana pakazonzi paitwa mama-elections, futi paroda kuitwa mama-elections, kune zvinofanirwa kuti zviitwe first. Kuti ma-elections iwo asati aitwa first, zvotanga zvaitwa izvozvo. Ndiri kureva kuti fear must be taken out of the people first. Fear must be taken out of the people first. How to take the fear? That's what we have. Kuti vanhu vapinde muma-elections vasikambotya kana mumwe munhu, kana pasina kana mathreads kana chimwe chinhu, voenda vachinovhota vakasunguka kuti tiite inonzi free and fair election. Nokuti ma-elections ese atakazomboita kusira 119 area ndo rakaitwa zvinenge zviri free and fair. Mamwe ese aya, people were voting through fear. Vanhu vese vakazara nefear vese, hapana munhu asingambotya. Murikuzona, izvezvo ukatarisa kana vezvematongerwo enyika chaichaizvo, kana zvaoma unoona vanotiza, vanotombotiza kuraza there is fear mukati. Uri kutizei kana pasina fear? Handimozona, vanotiza vese zvavo, kana svika zvaoma kuti zvinhu panapa zvasvika pazvinoma, vanotiza. Saka ndo zvatoda kuti fear iyoyo ibviswe. Uri kutizei? Uri kutiza nokuti pane fear uri kutya, saka toda kuti vanhu vabviswe fear first. Tisati aita mama-elections, ndo zvisiri kuzikanwa nemaopposition izvozvo vana achamisa ava kuti vanongopinda muma-elections vanhu vakazara nefear. Saka kuti uzoti iwewe ndichanowina, nokuti vanhu vanogona kukuvhotera out of fear, nokuti kana vachiziva kuti tikasavhotera munhu tinozopedzisira tazonzai, ende hakuna chinouya, ende kusina chinouya futi. Saka we have to take the fear first out of the people. Masona, ndo zvatechikumbira vemuopposition ava vakavari kuzopedzisira kuti tabirwa kuti musadhaute ma-results enyu, muzopedzisira muchiti tabirwa. Imwe nguva mune musina kutombobirwa, nokuti vanhu vanenge vavhota vachitya kuti tikasavhoterawo futi ava tinozonzai, nokuti ma-freedom fighters ndo vakarwa hondo, ende hazvina anoramba izvozvo, hazvina asingazvizive, ndo vakarwa hondo. Saka kana paine fear yekunzi isi takarwa hondo, obvious kana paine zvimwe zvakamboitika muhondo vanhu vakatarisa, vanotozoona kuti tikasavavhotera vanhu ava tinozoitwa sei zvakaitwa uya. Saka vanongozovhotera kuti regai zvingotipfuura, hatingoitai zvibvi tipfuure. Wodyirwa izvozvo nokuti vanhu vane fear. Vana achamisa ngavazive kuti vanhu they are filled up with fear. Ngavabvunze vanhu vanotungamira kuti fear yacho inobviswa sei, tovaudza mabvisirwo anoitwa fear yacho. Mazona, zvino vanongoenda chete vachingoenda. Izvi ma-elections avakapinda iwaya, zvaangadai asina kumbopindwa mufunge ndapositaura pamasura, zvikadai asina kumboitwa, nekuti zvakazvaitwa pa2017 it was all wrong, nokuti neconstitution inoramba izvozvo isingabvumire izvozvo. Mazona, vakuzonopinda mucompetition yezvinhu zvaitwa zviri wrong kubva kumashure kweso. Muri kuzona,
iye zvinezvi zviri kuitika zvese izvi muri kuona zviri kuitwa navakomuredi vageza. Vakomuredi vageza vatoita kunge Sauro so akanga aitotyisa vanhu, kutyisa vanhu chaizvo chaizvo, kwese kwaiti akasvika vanhu vaizezema. Asi paakazotendeuka ndiye akazotodiwa naMwari akanzi chibata matoma angu aya. Muruzwa, saka vageza vatoita saso vari kuda kutoburitsa zvinhu kuti zvichitoita zvakanaka, nokuti vari kuziva kuti apo pakakanganiswa, apo pakakanganiswa, pakadai asi tikadai zvinodai, ende zvichitobatsira futi ivo vari kutonga vachiva vageza is not doing for the sake yekuti vari kunomuwa vari kuvengayo. Vari kuita kuti zvinakire tese. Ende munhu asingazive haumuudze nekumuitira zvinhu zvekusaziva futi, unomuitira zvinhu zvakanaka kuti afunde, nokuti ukamuitira zvaanogona iye kuita zvisiri izvo, chaunenge wamudzidzisa ipapo ende kushora munhu kuti hausi kuziva, hapana kana chimwe chete chaunenge wambomubatsira nacho. Iye anopedzisira atoonewo hausi kuziva. Mazona kusvika mazopedzisira pamwe matorwa, nokuti mungozi hauzivi matachakari mumvura so. Hakuna zvakadaro. Hatibatsiranei tese, nyika ndeyedu ishi. Hakuna munhu anogona zvese, munhu anogona kungotadza nekusaziva. Munozwana manje? Iye zvinezvi hakuna ifiye zvokuti dai kwakuri kwokuti hapana fiye. Ningi revolution iri kuitwa naagesa imwe nguva ivo president varipo vari kutya kuti pamwe ndikabva pamwe izvo ndakuzoitwa zvisiri izvo, saka votyazve kuti ndikangoita izvi ndapinda pasiripo. Ndopfungwa dzandiri kufunga nokuti there is fear, hapana asina fear. Mazona manje, saka ngatingobatsiranai tichiita izvozvo. Matungamiriri vese mapolitical parties ngavabvumewo kuudzwa nevanhu vavanotungamirira. Mukuzviona manje? Havabvumi, vanotofunga kuti imwe nguva kana ningi mukuru webato hakutoziva zvese nyambisirwa aiwa, hakuna zvakadaro. Haumbofa wakaziva zvese, wangotungamidzwa chete kuti utungamirire vanhu. Zvekuzoziva zvese izvi ndiwakutongozozvipa wega, haumbofa wakaziva zvese ende haumbofa wakagona zvese. Saka ndo zvatiri kukumbira vema-opposition parties kana ivo vema-ruling parties, teererai zvinobva mune vanhu venyu vamuri kutungamirira. Munotoone vanhu vanotoone njere dzinopfuura dzenyu semaonero andinoita ine, varimo mukati imomo, varimo, asi vanogona kuti chiregai tingosiyana nazvo. Mazona zvino ndo zvazvinoita izvozvo. Ndatenda hangu mundiregererawo kungotaura, toda kuti tibatsirane zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka chete, nyika yedu ifambe zvakanaka. Iye zvinezvi unoona kuti dzimwe nyika dzakatotarisa sokuti kuZimbabwe kwavo regedzai tione, tikangoita zvinhu zviri stupid so tinopedzisira tazourayirwa vanhu nevamwe vanhu vari kuda kutouya munomu kuzoti vatore zvinhu zvedu vachitiza, nokuti kana munhu ukange uchida kubira vanhu so unokonzeresa kukonzera kuti vanhu vaite your way, ndo panenge uchitora zvinhu ushinda. Hatisi kumboda vanhu vekunze kuti vapinde muno, ngatigadzirei zvinhu zvedu tega, vanhu vanzwewo kuti vanhu vekuZimbabwe vanhu vekuZimbabwe aiwa zvatatifungira zviya hazvina kuzoitika, mufungira vakazodai zvikafamba zvakanaka. Handimozona kwete kuti tingoita zvinhu zvokungomirira kuti tiudzwe nevamwe vanhu vekune dzimwe nyika zvazodai ndo vazogona kuti vaite kuti vanhu vagare pasi vataurirana zvichiunzwa nevamwe vanhu. Like what happened paGNU paya pakazobutswa kunzi vaMbeki ndo vazoita facilitate, but vasirivo vega. Isusu tiri maZimbabweans ini panapa ndakacontributa that thing, ndikapa vaMugabe matsamba ese GNU, but ndifunga kuti vachandidaidza kana kudaidzwa, ndichivaudzwa kuti daidzirai dialogue, pane zvatakatoona kuti kumberi kuva kunobviswa kana kudaidzwa kusvika vabviswa. Mozona ivo vari peivavava ndikavanyorera futi after vabvisa vaMugabe kuti daidzirai dialogue, vakaregereri kudaidzira dialogue yacho. Iye zvinezvi tarisai muzvakuitika manje. Takuudzaiwo daidzirai dialogue, mutaure nevamwe. Dai vakadaidzira dialogue ivo paya vanhu vese vakava nemweya mumwe chete zvokuti hamene kuti vakazoadvaiswa uchirudzi kuti vazoregedza kuti vadaidzire dialogue iyoyo. So tikapa vamutsvangwa tsamba
imi ndimuri kuadvaisa vakura chiitai so paitwe unit of purpose dialogue kana kuita tobatsirana tichiita sei zvida kubatsirana hanzi nyika inovakwa nevenyu asingazivi ngaadzidziswe tinodzidzisana tichiita sei kudzidzisana hakusi kwokurova munhu kana kuuraya kana veduwe anodzidziswa zvakanyatsonaka kuti iwe kouri kurasika papi iwewe todai ndozvinoitwa otauro ini maondo rangu andachita ndanodai mogadzirisa zvatopera mazoona mai zvino kana toita maslogan kuti asingazivi ngaadzidziswe taakupota chinodzidzisa tichirova hapana chauri kumbodzidzisa munhu unongomurova chete kana kuuraya chawamudzidzisa bochi hapana